Our maiden edition of Service Delivery Watch program focuses on Chitungwiza, a populous town that is riddled with corruption and service delivery challenges. The town with 25 wards does not even have a dam of its own. It relies on Harare for its water supplies. We visited Ward 3 in the oldest residential area of Chitungwiza, St. Mary's. Its councillor is John Matienga, who is popular as Professor, who is one of the few ZANU-PF contestants who won the 2018 local government elections. Only 4 councillors in the town are from the ruling party, ZANU-PF. The rest belong to the opposition MDCA, which controls most of urban areas in Zimbabwe. In a country that faces extreme degrees of political polarization, Ward 3 is no exception. Matienga took a head on one of the biggest challenges to service delivery. He began by carrying out programs that sought to unite residents in the ward. Councillor John Matienga, ndakapinda Councillor 2018. Para 2018 pandakapinda ward ine yakanga yakashata zvisingaite. Chekutanga chekuti ndakatanga ndabatanidza vanhu, because vanhu vakanga vachiita problem yekuti vakanga vasingawirirani vachita zvekuti wezanu MDC, but ini ndakati tombobvisa politics, tombofamba nedevelopment. Though zvangu ndakapinda under ZANU-PF party, but ndakati izvozvo tozozviita tiri kumusangano kwedu, vanhu vese ngavambobatana kuita chinhu one. Vanhu chekutanga chekuti taiti vakafa munhu wezanu taiti weMDC ndime unobeka panamo pacho, vakafa weMDC taita the same. Then from there vanhu vabatana takachipinda manje panyaya yedevelopment muward. Tapinda panyaya yedevelopment muward, taione problem yemasewage muward muno. Iko zvezvi tichafamba matambudziko emasewage, hatina sewage inoita 24 hours. Ndoba takireta group, ndokunga ndine magroup matatu ekuitira nenyaya yekuti ndikwandirogara vanhu vanenge vasingakuzivi, vamwe vanenge kunenge kuri. Saka any problem inoitika muward handina neiwana ipapo nekuti ndinogara ndichingocheka pamagroups maproblems. Then from there tichibva tapedza kugadzira magroups iwayo, zvichemo zvinouya nosolva zvichemo. Siriya kwazvinoita hatina kana any problem. Taione problem yemvura kunyanya, problem yemvura takakwanisa kumhanya, but unfortunately kuti nenyaya yekuti Chitungwiza iri rocky, mvura yedu zhinji taibatira panapa takazochitsvaga mapartners. Ndoda kutenda ve-smart cities ndo vandakanyanya kusenza navo, ivo vaione zvimwe, ndobva ndawedzerawo zvimwe. Saka muri kuona takabva tadai hatina problem yemvura muwadi muno, because vanhu vanongoya vachera mvura vachienda. Bhoho redu riri motorized, rinogadwa 24 hours. Vanakomana vanenge varipo vanokontrolwa ndinovabhadhara, vanenge vachisanitiza vanhu nenyaya yemacovid ariko aya. Hatina problem kunga mazonera mega. Then from there munomutine problem yemarara. Saka kumanja kwatoita nyaya dzemarara ndikokuti taione ma-illegal dump sites anga akawanda. Saka takachera makomba kunze kwewadi, tobva tatora mabhini ese ma-illegal dump sites tivachaisati vadaputsira, ndikungambokutora mukomana ari kutoita basa. Then kanseo musi inoti haina diesel, siri izvi tinongochera kuti makomba edu todira marara edu imomo, vabereki vachiwana pakuita sei pekuisa marara. Saka in terms yema-illegal dump sites we are home and dry, hatina dambudziko. Then toenda pane imwe problem imwe yatikufesa kandi yatakasvika iripo, yakatanga muna 2008 after ZESA yakanga isina mapo emagetsi, vakatanga mapo masubstandard, mapo anenge achidonha. Kuna kune kuchita mapo tiri kutenga zvekare kuti mapo tichiita kuti infrastructure yedu yemagetsi imire back zvakanaka yakasimba. Izvi kunotonema dambudziko, ndotorere meeting manje nafast nemaresidents tichionesana kuti todini. Common problems in his ward are lack of potable water, illegal dump sites, sewer and drainage challenges, electricity provision, poor roads and illegal developments. Area yemashodzi yakati almost a year isina magetsi.
after someone avakachigaya pamusoro pecable ye11 kv yemagetsi saka airamba kuisa chigaya chake because zesa paika yakati ndopa dambukira tambo. Saka what we did is takazochienda kuzoisa tisaka taina material then takamobiliza resources kuti transport tipise transformer kwanga iri kuseri tiisi payayo tichibva tapazovaka from line from this end transformer ichibva yasvikwawo now zvezviproblem vemagetsi vakungoitawo problem kana kwaita load shedding but as long as muswa anenge ariko they will be operating zvinhu zviri normal. Toya in terms yemadrain madrain maione dambudziko rekupindirwa kwemvura mudzimba dzevanhu nenyaya yepoor planning yange yakaitwa nechitungisa planning department but madrain ese iwaya takakwanisa kumagadzira hatina kana any problem yemadrain kunaya kwaita mvura iyo zhinji yanaya mwaka wapfuura makacheka ndini only one isina kuita problem yechi yemvura nekuti madrain mvura yedu iri kufamba iri kuenda yakudzika kwainofanira kuti iende hatina mbogadzira dambudziko iroro then toenda in terms yema-illegal developments munomwati munomo handitorina ma-illegal developments arimo nekuti ndakati mumwe nemumwe uriziso pauri wakangona pane zvinyika zvausi kunzwisisa hatikurimidze kuzivisana. On the social front, a spike in criminal cases and drug abuse are also causing misery and anxiety in the neighborhood. Toenda paissue yecrime rate ndine mapoka maviri andakagadzira eneighborhood area ino ine neighborhood yayo area yekuzasi ine neighborhood yayo ndakavatengera mabhibhi ndakavadonata through ZRP St Mary's saka vanopareta futi saka in terms yecrime rate muwadi kuno ndaona yadzikira zvisingaite nenyaya yekuti vanhu vari kupota usiku vachifamba vachichengetedza midziyo ndozvo zvimwe zvinji but ndichiri kuenda asi ndamira zvokuti ndosvikira 2023 I think ndinenge ndatikavhe maareas akati wandei but so far ndomafambirani ndamawati muno. Mamwe matambudziko amuri kuona musati makavha hamune shuwiro yekuti dei zvanga makwanisa kuakavha ndeichi inyaya yemaroads ndakamboti taurei nemapartners asingakwanisa kutova nemazita panapa zvekuti 2-3 weeks to come tine maroads atinoda kuti titikavhei tine machembere road ndakamiramirawo kuti paprogram ye-emergency rehabilitation program yegovernment ndikwanise kuwanawo chikamu pamadevolution funds then ndine Manyame drive inoyi tikuita problem yekuti vanhu vedu vakugara kusvika kuzasuko asi in terms yekukwirwa kwavanokwirira makombi kure kutara uko saka tinoda kuti vese vangori kudhuze kuno vangokwirirawo malifts avo kudhuze kuno saka ndinoshuvire yekuti Manyame drive inoyi igadzirwe makomba nemabhazi aone kufamba achiya nekuno kuti tiregedze kuramba takaramba vachikwidza kumusoro. I think ndo some of my major projects andinawo then ndoita area iyeyo iri kuseri kwangu yese vane mastands madiki vari kushandisa maseptic tanks saka ndakaita urongwa neimwe kambani iri kuuya kuzondibvisira maseptic tank iwaya tabvisirwa maseptic tank iwaya I think ndichaisirwa masewer lines council yakatouya yakatiita madrawings acho saka anytime from now ndoda kumeka sure kuti before 2023 asati asvika vanhu vese vange vakonectwa munetwork yecouncil vabvise maseptic tank since mastands avo ari madiki zvinozoita kuti migodhi yavo imwe yange vachishandisa inoguma yaita sipage kutoza kuti vanhu vanoguma kuzomatsvina. I think those some of matambudziko kana maprograms andiri kuona kuti ndiri kuona chikafu. Given the deplorable state of service delivery in Chitown, the residents we interviewed looked happy with the progress made so far by their councillor. But in reality, a lot still needs to be done. Tinowanzwa kufara izvino takumwa mvura yakapurified water, takumwa mvura ine utano pane zvaimboitika kare ende tiri kufara tinoda kungoramba tichitenda kansela vedu vamatenga kuti vakatiitira zvakanaka ende muri kungopaonawo nzvimbo yacho zvairi inzvimbo yakanaka yekuti inonyatsooneka kuti inzvimbo
neutano nenyaya yecovid. Ora ini ndinonzi Champion Mugwagwa ndindokontrora panapa munhu hapindi mukati umu asina mask 1 2 ndinosanitiza munhu ari kuoko kunzoko akaisa mabhaketi ake paline. Ndo zvandoita pana ndiro basa rangu pana ndichitenda kanzera wangu uyu ndiye anoona kurarama kwangu kundipa mari dzangu dzandotambira ndikanzera wangu. What has he done at policy level at Town House to make Chitungwiza a better place to live? Why is the town in such a mess? Matienga points to a lack of political will as the major stumbling block in the implementation of programs by council. There is a gap between management and councillors. A culture of fighting each other is a perennial disease. The outspoken councillor advises managers who want to dabble into politics to resign, join him in politics, and make way for the technocrats to do the administrative jobs. Yeah, the problem with the police in Chitungwiza municipality is that we are facing what I can say a political will. Of course, we put resolutions, but those resolutions, once you put them in place, they are lacking implementation on side of the management. Because we as councillors, we only end at making some policies, then implementations, we will leave them to the management. But now, I don't know, there's a gap between management and the councillors. People are fighting each other. I don't know what is happening. And it started long back. It's now a culture of people fighting each other. Once you put a good thing or a good contribution, yes, it is being minuted, but now what is lacking is implementation. I think this is because of political will. I think that is why we are failing as Chitungwiza. We are not putting people first, but we are advancing our personal gains. I want to fix someone because he belongs to a certain political party. You see, that is the main challenge at Chitungwiza. Because half, if not all, our management, those are politicians. So I am challenging them just to leave those administrative jobs to the technocrats. Since they want to practice politics, they must come to the ground, so that they must join us as politicians. They must leave those offices for the technocrats to do the work, so that, because at the end of the day, who is suffering? The residents now are the ones who are suffering, and mainly people want to take advantage of our failures. For example, if I contested with some candidates, but the problem is they will be working, or they are just focusing on my failures, so that when the election comes, that is the tool which they will use to decampaign me. But now I have developed a culture of saying, no, let's forget everything and let's be united and work as a united front, so that at the end of the day we achieve a developed society, a developed world with united people. People must learn to love one another, because at the end of the day there's life after politics. On the issue of land barons that has paralyzed service delivery with houses built on top of sewer pipes, among other illegalities, Matienga says the issue cuts across political parties. The problem of term number one is a thing which is now long overdue. I think that one, I am not in a position to shed more light, because if you look, Tokem Kosi took more than 10 years to come into functional. So for Chitungwiza, with the current state, but Muda Tem, as long as government doesn't intervene,
let's forget and smile about modern term. It's not a thing that can come to that cannot come to reality. Then on issue of land barrels, it's an uphill task because nearly everyone is now a land barrel, and we must not point fingers to pay for MDC, but our land barrels. But I think that is being caused by the current situation in our country, because the economy is not stable, to tell you the truth. So most people just do anything. They can do anything for them to survive. That's why you see most people, they end up just creating stands where it is unnecessary. Those two houses were built on top of main sewer trunk. So that is the main challenge I am facing. So at the moment I'm diverting it from this end to this end so that those residents can be free from this mess. I don't know what happened, but it happened long time ago, way back before I became a councillor. But I am addressing this. It's a project that maybe 2-3 days to come. My residents are free from this mess. But in my ward, I don't have any problem or any challenge or any land barrel or even any illegal activity or any illegal buildings. My ward is intact or is free from those land barons. I don't know in other words, so I cannot comment on other words. But in my word, about land barons, we are okay. There have been the issue of the recent demolitions or the ongoing demolitions. Have any residents come to you with any challenges with that? And what do you think is the solution? Yeah, since it was a directive which came through the PDC's office, and we were, as councillors, we were told that we must not involve ourselves in, since they were saying they are enforcing the Road Act. But of course, I've got some residents who have been affected, but I told them to keep calm, and they must approach council for way forward. But as a member of Public Works Committee at council, last week I think we made our tour to see where we can put those affected people. We have identified Segeza 4, we have identified the industrial area. I didn't know that too, but those properties which those vendors can be accommodated. So the program is an ongoing program. People are going to the administration offices and registering so that they can be given safer places to operate. So I think on those demolitions, people, if they want to operate legally, they must go visit our district offices. As I have instructed those affected residents to go and approach our St. Mary's admin offices for registration. And the registration is an ongoing process as I'm speaking right now. What is your message to Chitungwiza? Come again? Message final message. My final message to the Chitungwiza community is let's put our political, what can I say, our political differences aside. Let's be united. Let's become one. Let's focus on development. I think unity is number one. As long as we are going to be operating like a united front, I think we will achieve a lot. We will achieve a lot, and we must learn to ask some others, what can I do? This, what can Magashamsa say, and so forth. Murus Gona say ideas. In fact, Tora Chakanaka. If you use Chakanaga, Chakaipa, Osia, I think to achieve. No more run to sit. I tribe, Chinua.
Finally, he is busy with a zero tolerance to drugs campaign that he launched recently. Yeah, munomoso ndakala kuti vana vazhinji vakupenga saka ndakatanga campaign zero tolerance to madrugs but ndinoya kutageta nyaya dzemutoriro. So far ndifunga ndatone vanhu vatoti vatosungwa vatova mukati terms dzenyaya dzemadrugs emutoriro because vanhu vazhinji vamwe vakufamba vasina kupfeka vakutora kuti vabereki vari kutengesa saka panyaya yemutoriro handisi kustopa handisi kumira tiri kufamba. I'm very serious on that. Zvimwe zvese tingaita but panyaya dzemutoriro ndakungozama by all means kuti tisevhe vana vadiki because chinhu chinonzi mutoriro. We are saying no to mutoriro. It of course save lives. Say no to mutoriro. I think that is the campaign I'm going to